makati tichedzaga dzacho dzidzike dziripo tukasawana wake wachatacho hawana kana pandavabvunza what hands you are going offside nenyaya iyoyo haisi nyaya yakataura mambo hands you are going offside takati panapa you cannot becoming here kudare time and again muri chii mega tikudawo kuti kusaidi kwenyu wana wenyu handiti wange waripo wangowo kuti chii chiri kuitika nedzimwe hata dzitukuti dzisiri dzivese pane dzimwe hata dzavo dzimwe hata dzenyu tu dziripi wo takati awachatawaona pane vamwe hanza dzenyu tu dziripi because pane ishu yemachira kaka pane ishu yepakati pakaka saka munodhira nayo muri mega imine wavo tikuwa mwaripi pakanaka chakamire zvomunotaura nezvo kana tiri kuya mumatare mwemushangamiri hatiri kunga tichichinja kana kuti magopost ini mwakanasa kunditaura ngemuromo wenyu uyu last week kuti chii makataura kuti machira aya anga ari amai ngaende kwani kwamai kwane sekuru sakwarikwara sekuru mwakati ndiendese kwane sekuru there's no need yekuti machira awe kuno saka makaendesa saka machira ndikuda kuendesa kwasekuru ndosaka saka waiwatazvinokozoizvai wachikati izvai wachikati ngatichi zvinopera handiti kuinspekta kuti mimika mukuya muchitaura kuti mambo machira ndakadii ndakaendesa wana sekuru wakatambira kana kuti wana sekuru wakadii wakaramba then tochikubatsirai from game kuti wana sekuru wadii handika kana wana sekuru waramba kutambira ndo patinochowadaidzira patumira masamuni yekuti uye kupi kuno kune nyaya mai because as of now hatikwanisi kuwanyorera chii masamuni because imba chinhu chichiri muchii mumba menyu takati mimi wanadzivasikana mamusipo takazi mimi makatenga machira handiti ndikamuti wana sekuru wenyu warayawe here machira angaenda maine bakatwa tauretizo inini ndichitaura ndini tsitsi chikati dare rino richitanga ndakataura ngeizvozvo zvenyaya yemachira yagwara rehuru uri buda wakati wakasourawa 19 hameno wana baba wedu waisozvikwera tikabvumirana naiye akati ichokwadi kwedu taikwera gare rehundu kwamatanda tikaikwera semukadzi saka ngekunga zviri vanhu vakupinda muchechi handizivi zvakaitika saka hanjodzi yangu iyi sekuru ari kutaura iyeye sekuru tambudzai newakadzi watatu ava wakadzi watatu nemurora wavo natete wakanga wari 5 mudzimu uyoyo zveshe wakabuda pana mama wagwara remundu ukati ndabuda pamutohwa kuti iweyo chikati undigadzire ndizvo ndiri kubudira pamutohwa inini chikati ndigadzire sekuru iyeye wanditaura ngezvake wakati chikati nyaya wandidaidzira ndaiona tanga iwewo kuti tizoone kuenda mberi kuti hanzva dzedu yakadai kana kuzodai tanga wagadzira mudzimu wako achidaro bhenadhi akabva abuda akati nini ndakaurawa ndii chikatini kazitarisa wona zviri nyaya yako iyi chikatini gadzira uyu gwara rehundu toona kuti pasara ngepapi chikati wakabvura remangwana racho aibva ati sekuri mimi ndira kuti ini ndaona kuti nyaya iyi inini handichaikwanisi dai handichatengiwa machira ekugadzira gwara rehundu vana sekuru vakabva varongedza mabhegi avo vakati isusu taakuenda kumba kwedu tosiya zvakadaro vanhu vekwachikati natete wedu tosiya zvakadaro mutoziva zvekuita kunyange dai akafa mutoziva zvekuita ichokwadi ipapapo isu takabva tandoto isu takudini tisu tuchenda maiwo inini naasisi wangu nemukadzi wake takuendawo kudzimba dzedu mai chionai kuti ndimi baba
chionaye kuti mukaita sei kuti mai achengeteke. Saka wanasekuru iyena akabati alright ndakutuma mukadzi wangu aende kotenga machira. Joshua akabaenda kotenga jirari mukadzi uya kuma 2 ndipo pakamurisoka mukadzi wacho baenda wakazoya kwatofipa takutoti tidini mutsvaga. Auna machira uyu barari ngondo akababuda. Haasa akazobudira pana mama akababuda apangosobudira pane sisongo. Nayangu ndangobvunza chete nyaya machira murume akaenda machira muno nebakatwa tikati kana muri ngezvatende ngezvamai ngazviende kumba kwani ndozvatakataura baba dzoserai machira nebakatwa kwana sekuru ndozvatikubvunza tona sekuru imi muchibatungamdzana nenyani nehanzvadzi mwende kwana sekuru isusu hatingamdzane naye ngekuti takaona ari kuti wakatenga machira tichiona akatenga machira ndiye uyu hanzo dzangu yakati mukadzi wake ndiye ndiri kutaura panapa wakatema mukadzi wake kotenga machira tiripo mumba mama yo saka tikotingadzana kuenda kwase kugotori no it's okay imi musachikati chiendai nemachira kunana ana sekuru pakanaka. yes then muzvitaura tona sekuru zvapera motaura tona sekuru right zvapera ndatonga handei